Saka chikumbiro ichochi chemapamba nehembe dzokupfeka nemagumbeze nguva yekutonhora munongoona kuti vanenge vachida kungochinjwa padiki padiki. Saka tinongoti sekuru vapfuurire mberi nerudo rwavo. Ndingangoti dambudziko guru riripo pakuchengeta vana ndingangoti panyaya dzekupfeka zvipfeko zviri kuti netsei kunyanya mapamba. Ndo dambudziko hombe randiri kusangana naro pano. Wani yeye maona ndiye anokwanisa kunge anodzadzarika asi kufamba kwachita hatingati kufamba kuri normal bhozi anofamba achidonha. Okay. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumativi mana enyika kwese kwese kwamuri zita ndinonzi DJ T1 tiri pano paTichkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Nhasi ndarasikira kunzvimbo yeChiweshe kunonzi kuchii kuno Mukunyadzi village. Mukunyadzi village. So tasvika pamusha apa nasekuru Musunda Gore mushure mekunge vanzwa kuti pane vana vari kurarama nehurema. Saka sekuru Musunda Gore vari kuti ivo pavakanzwa nyaya iyi zvakavabata, vakanzwa mwoyo wavo kurwadziwa, vakati rega ndisvikewo pamusha apa ndikwanisewo kuisawo ruoko, ndikwanisewo kubatsira mhuri nezvandinobatsira nazvo. Saka toda kumbonzwa zvishoma kuna mama wandakagara nawo pano kuti zvakambofamba sei uye chingava chiri chii, matambudziko api avari kusangana navo. Mama makadii? Tiripo makadii zvenyu? Tiripo hedu. Munonzi mai ani mimi? Ndinonzi amai oMukunyadzi. Alright. Ndinotenda mama. So tasvika panapa taona pane vana vanorarama nehurema. Pane vana vangani? Pane vatatu vari panapa. Okay. Mungatitsanangudzirawo here muchidimbu kuti zvakambofamba sei? Vana ava vakaremara vakura here? Vakaberekwa vakadaro here? Zvakambofamba sei? Vakaberekwa vakanaka, takatozoona hurema hwavo pastage imwe neimwe tichitangira pakuti mwana totanga kuona kuti mwana uyu anogara. Tozobva tazongoona kuti kusagara kwakanonoka kugara kureva kuti akatoremara. Tasvika pastage yekuti akambaire vakanonoka futi kuti vakambaire. Alright. Vatazosvika pastage yekuti vana vafambe vakanonoka futi kufamba. Nanhasi vamwe vachina havatofamba. Wani yeye maona ndiye anokwanisa kunge anodzadzarika asi kufamba kwachita hatingati kufamba kuri normal. Bhozi anofamba achidonha. Okay. Kutaura havatotaura. Alright. Saka zvinhu izvi asi munawo here pane vamwe here wakaberekwa zvakanaka? Panapa panongori nevatatu ivava. Wese vanorarama nehurema? Nehurema. Hawana kumbobvira vabara mwana anofamba? Vakabara mumwe wachena akapfuurira ari muchechi, hatabva taona kuti aiita zvakaita sezvo zvakangofa achiri muchechi. Okay. Aiwa, tinotenda. Toda kumbotarisawo kwenyu imimi. Kwenyu kwakamira sei tisati kurukura zvedu nababa wepanapa. Ndaona imimi ndimi mune mukomana ainge ari kufamba achidonha uyu, handiti? Anofamba achidonha ndeuyu wangu uyu. Anonzi Traicos Mukunyadzi. Mwana wenyu? Mwana wangu. Okay. Imimi kwenyu kwakamira sei kumba? Mune vana vangani vakadaro? Inini ndine 1. Muzukuru ndowechitumwa nomwana akomana wenhamba 2. Akabereka mwana ari kuratidza kuti haatofamba. Okay. Asi makazvitarisa imimi pangadaro here paine chivanhu chakaitwa kana kuti tongoti ndezvaMwari? Inini ndakazvigamuchira ndingotiwo ndezvaMwari. Asi makambofambawo here imimi pamakaona mwana wenyu wekutanga mukaona kuti mwana wangu hazvina kumira zvakanaka, makambomhanya here kumbofamba muchida kunzwa kuti zvakamira sei? Inini semunhu ndinoona matoo ndakangosiwo kuna Mwari kuti Mwari ndimi mandipa izvi, ndinofanira kuzvigamuchira. Ende ndakazvigamuchirawo. Alright. Aiwa, ndinotenda mama. So nhasi isisu tauya nachiremba vanozikanwa nenyika vachibatsira vanhu matambudziko akasiyana siyana, matambudziko ehurwere, vanonetswawo nezvimwe zvinhuwo zvinovanetsa muupenyu, vanonzi sekuru Musunda Gore. Wauya kuti vazobatsirawo mhuri iyoyo nechikafu zvichidawo nezvavanovabatsira nazvo. Mashoko api amurikuda kutaura kwavari nhasi? Tinotenda nezvavaita. Vakatibatsirawo tinonzwawo kufara. Sezvo dambudziko riri panapa rakakura. Chokwadi. Rinotodawo kuti Mwari vapindire saizvozvi izvi. Saka matambudziko amuri kusangana nawo imimi saamai vari kuchengeta vana vakadai, matambudziko akafanana neapi? Tine kushayiwa sipo, kushayiwa chekudya, uye vanodawo mapamba. Okay. Alright. Saka muri kuti havatotauri, saka kuchikoro hapatori navo, havatoendi kuchikoro vanongogara?
mumwe chete ndiye akamboedza kuenda kuchikora asi takatoona kuti nezvaari zvinotonetsa bhosi haatoziva kuti toilet yasvika. Alright. Aiwa, ndinotenda mama. So pane vamwe vanhu vari munyika vanodaro vaine dambudziko rakafanana nerenyu. Umwe munhu vakanditi nyarara musunda koreano takamuti Sara uyambutse vana yambutsa vana musunda kore yambutsa vana ona vana vayaura yambutsa vana ona vana vatema yambutsa vana ona vana vatambura iri kwemakungwa vana vayaura kunyika dzino vana vayaura kupazi rino vanhu vatema vatambura musunda kore iwewe inhume yamambo sekuru musunda kore inhume yamambo sekuru musunda kore inhume yamambo chitova dzimwe chinengwe chakaguma chikamhinya pamusha pangu papingwa ndare nenjozi naichangamire chitova dzimwe chinengwe chakaguma chikamhinya pamusha pangu papingwa ndare nenjozi naichangamire gogogo musunda kore ndinokutendai imi munobikira homwe vaera shumba patinenge tatadza mudzoreredza midzimu painoya inodaranga dzinoisa zvanza zopembedza vashaya ugogo hatitione makanditikumbira iwe musunda kore ukakumbira anouya mirira musunda kore anouya nyangwe uri pajosa mirira musunda nyangwe anouya kana nekuamerika kumbira musunda kana wakaromba kana uchingoroiwa kumbira musunda kana vane ngozi nemhepo dzezvikwambu mirira musunda kana vasingarore kana kurorwa kumbira musunda asina chavanoita mukati meupenyu mirira musunda kore mukuru yoga unotakanura mirira musunda nyangwe varina miri yakutanzania kumbira musunda kore makongwa kumasaejani kumbira musunda kore anopfeka rizidambe mirira musunda kore anouya ivo tate Right, muri yeZimbabwe kumatimana enyika kwese kwese kwamuri, zita ndinonzi DJ T1. Nhasi tambururuka isisu takananga kwamukunyadzi kuchiweshe ndo kwatiri. Tapushwa isisu na sekuru musunda gore ndo watipusha kuti ngatimbosvikeyo pamusha apa tione mhuri dziripo. So sekuru musunda gore ndichiremba vanorapa matambudziko akasiyana siyana, zvakare ari murume ane mwoyo wetsitsi. Ndo waita kuti tinge tichisvika pano zvikanzi ndakanzwa kuti pane vana vari kurarama neurema asi mwoyo wangu washaya kuzorora, mwoyo wangu hauna zororo. Ndaida kuti ndisvike ipapo ndikwanisewo kubatsira mhuri iyoyo nezvishoma zvandinazvo izvozvo. Ndo saka tasvika pano. Saka so tisati tapa sekuru musunda gore mukana wekuti wenge wachitaura, ndoda kumboita hurukuro zvishoma namama vari pano vari kunzi ivo ndo wanochengeta vana. Amai makadii? Tiripo makadii zvenyu? Tiripo hedu. Ndoda kuti mungonditauriro muchidimbu kuti wana ava munochengeta zvakamira sei? Wane makore mangani? Musikana mukuru yanonzi Petronella ane makore 20. Tinotenda kozoti matwins Polite na Promise vane makore 16. Alright. Saka so imimi muri kuwachengeta sei wana? Matambudziko api amuri kusangana nawo pakuchengeta wana? Ndingangoti dambudziko guru riripo pakuchengeta vana
ndingangoti panyaya dzekupfeka zvipfeko zviri kuti netsei kunyanya mapamba ndo dambudziko hombe randiri kusangana naro pano. Alright. Imimi muri ani wevana ava? Inini ndiri mubatsiri. Ko imimi ndimi munongobatsira vanhu? Ndine ndichivabatsira, ndichivabikira, ndichiva zvese zvingadiwe pavari, ndo zvandokwanisa kuita. Alright. Asi muchidimbu muchinzwa imimi mama ndakuti panapa tasvika tangosvika wana wari wega, baba wacho pasina. Muchidimbu muchinzwa imimi kuti wana ava vanogara nani? Muchidimbu pari zvino vana vanogara nababa vavo kana indisipo zvangu. Alright. Ko amai vacho vakaendepi? Amai vacho vapo vari kuHarare pari zvino. Alright. Wachiri pamwe chete here amai nababa kana kuti vakaparadzana? Handingati vakaparadzana kuti handisati ndaonzwa nyaya dzacho kuti pakapanana mashere, ndinganyepe ipapo. Saka baba ndo vari kuchengeta wana muchibatsirana nawo? Amai vanobatsirawo kana paine zvimwe zvandati handino kunoku, amai vanotumirawo. Okay. Baba wacho handauti handina, baba vanenge vachindipawo. Alright. Aiwa, ndinotenda. So ndisati ndataura nasekuru Musundagore, mashoko api amuri kuda kutaura kuna sekuru Musundagore nekubatsira kwavatiita nhasi? Aiwa, ndinovatenda ndichiti dei Mwari avawedzera. Nechandinokumbirawo kuti dei zvaibvira ndakwanisawo kubatsirikana panyaya yemapamba, ndo anondinetsa. Hapana, handina kubvira ndakashandisa mapamba, saka idambudziko hombe randiri kusangana naro ndiri pano. Alright. Aiwa, tinotenda mama Mazvita. Tinongotenda nerudo rwenyu rwamaita muzuva ranhasi. Zvakangoma dambudziko rarina kureruka. Saka chikumbiro ichochi chemapamba nehembe dzokupfeka nemagumbeze nguva yekutonhora, munongoona kuti vanenge vachida kungochinjwa padiki padiki. Saka tinongoti sekuru vapfurire mberi nerudo rwavo rwavaita irworwu, vasagumire ipapa. Zvinorerukawo kune anenge achitibatsirawo. Saka tinongoti dai Mwari avawedzera. Alright. Imimi ndakakutarisai muri ani wewana ava? Ndiri tete, ndavana vahanzvadzi. Wana wehanzvadzi. Alright. Mungatitsanangudzirawo tete mimi kuti zvakatanga sei? Wana wakaberekwa wakadai here kana kuti zvakazotanga wakura? Ipapa handingazvipopore zvinenge zvakuda bhodhi varidzewo vana. Aiwa, hapana chakaipa tete. Ndinotenda Mazvita nemashoko enyu. Chiregai tinzwe kuna sekuru Musundagore. Sekuru, tinokutendai zvikuru nemwoyo wenyu wakadaro. Mashoko api sekuru amuri kuda kutaura zuva ranhasi tisati tabva pano? Mashoko andinongotaura ndekuti handinonzwa tsitsi pamusoro pevana vakurarama upenyu hwakadai. Ndiri kuti inini nemwoyo wandinawo ndiri kuti Mwari vandiwedzera vana ava ndicharamba ndichivachengeta. Mwari ndivane mhinduro kwatichaenda nekurarama kwatichaita. Mwari ndivanoziva. Ivo Mwari ndivaronga kuti tiketi tichazoona mhuri iyoyi. Chokwadi. Saka ndiri kuzoti Mwari vane chinangwa pamusoro pekuona kwatichaita mhuri ipi? Mhuri iyoyi, mhuri iri kutambudzika. Ndinongotenda zvikuru sei kunyanya vari kuchengeta vana vapi? Vandoti amai dai Mwari akuitirai zvakanaka. Nemwoyo wamuinawo. Mwari vane chinangwa kumberi kwamuchaenda. Vane mhinduro pamusoro peupenyu hwenyu nekubata kwamunoita vana ava. Ini ndichaenda kuti ndizoita zuva rekuti ndichavigirai mapamba ekuti vange vachiyamurika kuti vana vapi? Ivava. Chavanenge vachidawo muchasiyirwa namba dzangu. Ndinenge ndichivabatsirawo. Ndinotiwo kumhuri yeZimbabwe kuti vari kuona vana ivavo vane chido chokuti tinge tichibatsira vana vavo. Muchapiwa namba dzekuti tinge tichibatsira vana vavo kuti upenyu hwevana avo huchinje huende mberi. Nokuti Mwari ndivanoziva. Tichirarama upenyu hwatinorarama Mwari ndivanotichengeta. Mwari vanotibatsira vanotambudzika nesu vachatibatsirawo. Hakuna kunamata kunokunda kubatsira. Saka ini ndinongonzwa mwoyo wangu ndichinzi ndifambe ndichibatsira hangu kune vanotambudzika vakadai. Tinotenda zvikuru mhuri yeZimbabwe. Ndo mashoko ari kubva kuna sekuru Musundagore, munhu ane mwoyo wetsitsi kana tichinge takavatarisa, nekuda kwekuti tiri kuona vari kuzviita mune vanhu vakawanda kuburikidza kana nevavakagara navo chaivo, ndo zvavanenge vachingoita. Saka isusu tinongoti sekuru Musundagore, thank you very much nemwoyo wakadaro. Pfurirai mberi, Mwari vanokuitirai zvakanaka. Mazvita.